terera shoko anditi waterera shoko wochitedze zvirikudiwa nechi neshoko iroro rinenge rataura. Amen. Rose zvimwe zvacho kana iwe wacho handi wakatogara to you are learning anditi uri kunzwa zvandiri kutaura saka iwewe ndo wise man watiri kutaura iwe anditi uri kunzwa akuna munhu anochengeta mumwe munhu anditi uri kunzwa zvandiri kutaura iwewe unongo tese tinochengetwa nani namwari and akuna munhu wemunhu munhu wese ndewamwari which is good and Jesus zvinofadza handiri kunzwa zvandiri kutaura izvi ehe saka mwari vakatisika nemufananidzo wavo kurakidza the power which is in us. Amen. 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 Kunzwa zvandiri kutaura iwewe ukasvikirwa nedambudziko sometimes there is no need yekumhanya kuenda kumuprofita uri kunzwa zvandiri kutaura izvi. You must kneel down and say, Father. Amen. Jesus. Father. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Who was under control? Mwari ndewe munhu wese. Amen. Who was under control? And fear not forward in faith. Amen. Amen. Saka, there is no faith without confidence. Amen. There is no confidence without faith. Urukunzwa zvandiri kutaura. Amen. Saka sezvimwe zvacho vanhu vamwari aiwa ngatizive God.